Baba pamire pakaomapo ane maoko anenge maoko achafamba maoko anenge achafamba kachakambaira maoko ayo baba maoko ane matanda uyo taira maoko ako anenge achafamba kuti de maoko akafanana nemakumbo kai matiti diko na yamamunetswa koma matoshikirira tiri kuti maoko ngaavharwe muabudisa content zvinoaisi content kai reality maoko ayo naiwe maoko ane maoko taira anenge achafamba maoko ako anenge achaita marathon maoko ako anenge mupimbira kai matiti diko na yamanana koyo face ko face atinambokombrena kuti face yako yange yakafuta iso wakanodhirinwa mafuta mufesi uchaziya chipoko pegi chaionekwa kwaifinizi pegi kuita pegi nawo kuzvadi taira pamire pakaoma uyo taira pamire pakaomapo ane maoko ane mupimbira pamire pakaomapo onai maoko akayo anenge achafamba maoko ako anenge achafamba I'm strong upenyu taira uoko wakabata pa Hilux wakabata pa Toyota unopusha mota uri wega nematanda emaoko andikoko but body musoro unge great kali the upper chest hauna mazamuka upper chest uri kunge great kali ndiani kwari kukufurira kuti ubudise izvo who's dressing you munhu yega ane hidden agenda but the chest is giving hausisina maribs but face maoko chest you have a long way you have kokuzobudisa mashoulders ili ureri unoziya pressure yekuhura kuti nemurume yakaoma because une hama dzemurume dzaunenge uchida kufadza une hama dzemaboyfriends nezvikomba zvaunenge uchida kufadza pressure yekuhura une murume taira haizi nyore baba pamire pakaoma pa ane maoko anenge achati denana ane maoko anenge achasprinta taira amen wato content yedu zvedu mazuva ano